Welcome to Zimu Reality TV. My name is DJ Spark Zimbabwe. Ndiripo pana pandinongovha ma latest pandinongovha zvinenge zvichipisa ndobva ndanazo pana pandobva ndakupangidzai. Saka kuti wati kana chingori munyowana utanga kusvika pana pamuzuva ranhasi usati wabaya subscribe nekuringa kabheri ako. Gara wa subscribe because pana unosangana nema latest anenge achipisa, unosangana nezvinenge zvichinakidza. Right now nyaya ndinayo ndiya Mukoma Levels. Mukoma Levels tazoisa pavha takazowazuma takazoona kuti pakaipa. But before takuratidza nyaya Mukoma Levels, ndinongoti kana uchinge uine business rako unoda kumaketerwa unondibata panamba dziri pascreen apo. Kana kuti uchinge uda kuzoitirwa tiling, uda kuzoitirwa plumbing, unobata inonzi Sea World Plumbing and Supply. Iyi yakapenga mahwambe murambe ndakakudzai kuti sati simise zvinhu zvakadhakwa. Ndoine madetails ari pascreen apo. Inorwa plumbing, inorwa material supplying, inorwa tiling, inorwa pipe laying. Wakuma unozodei ndo vakuma nekubata kuti vakugadzirire basa namazvo. Kunoti kuenda kuitirwa basa rako nemazvo ndiwo wakuma nekubatawo. Right. Nyaya ndinayo muzuva ranhasi ndiya Mukoma Levels. Mukoma Levels one picture ravarawaisa pa Instagram. Aiwa picture ndo picture raswera richitenderera, raswera richipisa muzuva ranhasi. Ndangoti aiwa maya ma viewers eZimu Reality TV haangaputsana nezvinenge zvichipisa, haangaputsana nezvekutenderera muzuva ranhasi. Picture raMukoma Levels riri kupisa ndeiro riri pascreen iyo. Yadzoroonai. Tobva ndati referee. Tobva ndati pavha. Tobva ndazoziva kuti mahwambe murambe. Mukoma Levels vakatakura, Mukoma Levels vakaremerwa. Pasinge pakutaura zvimakomenti zvakasiyana siyana zvakutaurwa newanhu. Zvimwe zvimakomenti zvachada kukwaridzai panapa ndanga ndikokushowa pascreen apo muchingozvionawo, muchingozviverengawo zviri pascreen ipapa apa. Zvanga zvichitaurwa nemafans edu atinonge tinawo muchiraundi. Aiwa ndo makoments angaiswa newanhu aya. Wanzwa kuti Mukoma Levels aiwa maya vakatakura. Anyway, ndozvanga ndinazvo muzuva ranhasi, ndozvanga ndikuonese ndikuratidzewo picture raLevels Chill Sport kuti aiwa maya Mukoma Levels vane picture ravo raswera richitenderera. Saka ndisati ndaenda this video, please ndataura kuti kana uchinge uri munhu auda kuitirwa plumbing, pane company iri kupisa zvamanje manje inonzi Sea World Plumbing and Supply. Ende iyi yakuma another. Trust me, try it. Mahwambe murambi company boys. Inorwa tiling. Inorwa zvinhu zvakawanda zvimwe zvandikuisa pascreen izvi. Mapicture wakumana zvavanarova. Unozodei. Saka gara tora namba dziri pascreen wawabata, mubva maita mudhikinyira wacho, mubva maita zvinofaya. Thanks for supporting Zimu Reality TV. My name is DJ Spark Zimbabwe.